Mirandro chitemai, mirandro. Aida sire usaboni jojo. Leo nduranga. Sevana. Zimbabwe. Ratoro wanyanga wena. Iwe tira. Unoshura ere iwe. Wakatunidzwa mwana waPatrick. Nasu unondiona auburuke mumutimo. Iwe kambu kako bu sakana kuraiwa. Iwe vanhu vanopedza nguva vachirima vana voenda kunofidza mombe deriri gadheni rangu chokwadi munhu aizviona vana vakatunidzwa ivavavo mbavoto inokamazve mukaka handiti dzakunosisa akuteke vakabve pano mangwanani kuita sei munofudzira mombe magadheni evanhu kuti zvizoita sei iva kuzveda aiva Randraipo, kwaita disaster uko. Avambe. Kana ari mavhejama avinga madhuve ndichatozonanga kugarden manerana. Kunodi, hakuna chiriko. Vakambe, ameno. Matanga futi system yenye yekutana mavheji musina ndauro. System yechi, handisi mombe ini. Burutu garden kwangu kwachiwa nemombe. Zokwa moyo. Zaka zinatira? Damn it man. Ndoti kufidha vanhu, ndofidha futi nemombe dzavo. Itema, ndikudzoka manje. Get out, Ibe. Wanga rumwe munhu, wanyenda kwata gugu street. Anga itotema zvaki vanhu vekarekeni kake. Oni anga itotema kapagumbo pangu apo. Businessman. Shawa, you don't know. Akuskuita man. You've been ripped off, guys. Ayo, Right. Saka, turn. Murugona shandukuda kuti dati pasoserwe pese pana. Panyatso chena. Panyatso bharika ipapo kana mbudzi chaya ifana kupinda. Mujivhara usiku hapana uwo, Pinjisi yako. Enda unokaka waya. Enda unokaka. Levu muchisa futi hapana. Sosai. Wake up. Changamka ito. Yatimirapo zana raPatrick. Vana ndishuka stereki yavo. Iro chashuga iyoyo. Mama pano uchashuga pano yamunesa kuhira kudaro. Vambe, asaka munhu ako uyenda kokuno. Vana vandinetava. Hanskuita che. Unoda kuti ndidiko mbuya mwe? Munene here mamtembe. Shuga yako ndikweretesa iya nezuro yese yapera kuhwirwa. Majaira stereki no more squaret. Ndinoita business sei mbuchiregera vazukuru venyu vachitandhaurisa mugarden mangu nemombe. Vama moyo uko. Wadita pinda mumba. Mombe dzenyu dzadya kugarden kwangu tiraburu venyu achingotamba nerekeni yake. Warozvo akapera netsikidziwe. Nguwai. Iya haripi. Ko wamone. Vana vaPatrick havachokwadi. Kondinoita siku ushnikadzi wangu inini. Kondikazindiri pendinori pane kutsuro zvayo kudainini. Ameno. Nai Vambe. Sungare makandikweretesa nezuro yandorajirwa. Endai munozvionera uko. Iro ngarinaki. Muchiri kutotaura zvenyu zvekutamba izvi. Manje zvenyu zvanyanya mbuya. Ndine urombo mwana wangu. Ndiregerero uchauya zvake. Ini ndakunanga kwaSabhuku. Sabhuku kwenda vasondera peraro zvachizitira wapisa hozi. Ari pajiti. Ndiye nai. Kuzvachiri kuzwi Sabhuku wacho akarara ari kurwara. Hatingamunetsi. Manje ndodini. Ndikati ripai hamugone. Kustoroko mune chikwereti chihombe.
aiwa wongondiregerawo mwana wangu akatodza babake. Aiwa mbuya vazukuru venyu vanyanya ngaachiuye uko oita sebhanditi zviite square oshanda mwedzi wese pasina mubhadharo. Vambe zvawafunga izvo kuti akauya ikoko chinobuda ikokoko. Aiwa ini ndabuda mwazviri. Tira ndinomuziva unonetsa. Munobuda mazviri seiko akomana nyaya yekusaendesa vana kuchikoro inonetsa stereki. Ngashande uko adzidze. Aiwa zvautaura kudaro uchauya zvake mangwana. Ngauye kuseniseni ndisati ndavhura stone. Gogo, tirauya. Maskatambu. Ibaba nei. Zikozi. Une mwere. Sichupeti. Uya nemgoto wangu yekuno. Nasi, uri kurara wakasvinura kuti ubate jongwe muromo kunanga pavambe uko. Unorara nayo nzara yako nasi rikati rine makaro. Makastoma kauya unondishedza. Wazvinzwa? Handidi munhu anoisa ruoko mutiri. Wazvinzwa? Tiri ndeyangu. Wazvinzwa? Kana paine anenge achida kutenga usabata hako mari yacho. Tambire mzuri wangu. Tambire. Ino waita hako waita. Waita mzuri. Kujika na hapa kwa kwa. Idea. Kubuta. Buda. Uyanishuka. Mbuya moyo. Mararaere. Yowe. Ingava muvedu mugere. Tina uvedzo mugaba. Asi tira akatambira. Madhube watouya kuti tiende kunesikana. Asi ijana rangu nasi. Ndati asi tira akatambira asu. Tsitsi. Endotora tubaza twangu ndodyara tunesi twangu. Ingava matatu skwenda. Ndinokuswinya tumatama itutu. Singotora tumapadza twangu. Madhube. Ngati simukatiende. Nguwa dzapera. Ndamboziya kuti nguwa dzapera kudai. Aiwa kani. Indavinga mari yangu yenzimbi. Oh, ndichatuma tsitsi nayo. Kana ndaiwana. Tira. Sheza bambe. Sekumubudiwa. Tira. Enda unopedza kuera South Kusero. Wotanga wageza maoko ako. Marara ndo madhuwe. Shemu ari kudoka basa bambe. Anogona sezvinongoita Tira.
muri kudai chaizvo izveni pana hapasi paemployment taona kava mombe ungokora nokudya zvinonaka inga unogona kuchengeta chirikadzi dzine vana ndururani. muri kuda kuti chiiko imimi haikuda kunditambisira nguva yangu ndiri kuda kuenda kutaundi izvozvo tipe hedu sauti tiende isu venhamo kwana tira uko varongomwa tii neuvedzi mumagaba. Une tsitsi chaizvo iwe ndakakuti nanga kwasabhuku. Temba uya kuno sara uchisema makastoma ndiri kudzoka usabve tira nhabve kuseni mutauro kuti ari kudiwa nambuya ali inga dzimwe chembere dzigere nai pinda ugare mwana wangu. mbuya munenere mimi Zvoita sei? Ogare pasi here tikambokwazisana. saka imi munotoda zvemapurisa chaiwo ndo anotogona ikaipo. Uri kuti iwe handisi kuzwisisa zvauri kutaura. Ndiri kuti ini imi ndimi munotuma vana venyu kuti vaite maninji mudunhu muno. Tribal wenyu anzwa nekundibira apa ndimi munenge mamutuma. Imi saka uri kundipumha umbavha here inini. Inga mwaye mwasvika zvakanaka. Hapana chamunopopota apa. Shopu yangu yapera apa muri kungodya zvenyu sadza nebhifi rangu remugaba apa. Bhifi remugaba kuite seiko? Aiwapo, tobuda zvako mumbavu mwangu muno ndisati ndakushura marere. Kokana nhare arombo achajitunonaka. Ibaba. Manje muchaona kwachasisa nenyaya iyoyo. Ibaba. Ziroire munhu rinoshandisa wana wamwe. Tira munhu mukuru ungashandisa muchitoro mwako iyo. Manje juvenile delinquents aendi kujeri. Stupid. Saka manje togona chii? Handina kutaura kauchauya panapa peya tumakumbo wachitaura kuti ndiri kuda kutira ndikati chinonga chazobuda ikokoko mundisiye. Unoti kuita bhizinesi muraini munotokuita sei vanhu ibvira apa. Totadza kugara nevana vangu zvakanaka. Ndinoda mwana ndiri kuda mwana zero rakairo ungagona kushanda nemwana nezvaunoita izvozvo kungoti wese hazi imbavha ndabirwa. Nai mbuya munhu zvaita sekuti mbavha mwana mudiki wakadaro kundipumha umbavha inini. Iye unomukaka pamuno uyu. Vana vamazuva ano chokwadi havana mahlira vana vakadai ava. Kuwawatira vanhu vakuru chokwadi inini. Vanhu varege kundye tunonaka ngekuti hazi kune mabhizinesimeni anozoti ndabirwa zvinhu zvangu ndamirira zvinhu zvangu. Unopenga here iwewe? Mwana wangu watadza kundikazve kudya ngekuti hazi kune munhu unoti ndoda kuaa munharaunda muno totadze kudya zvinonaka ngekuti mune munhu unonzi une chitoro chake. Ngandibvire tsitsi imwa dhiringi iri. Wana unoziva kuti regai topa mbuya wedu regai topa mai wedu zvekudya iye wauda kuti hanzi wandyirei zvandirya dega muno hino unokaura tinongondyawo mandyire anoita tunhu kwacho tunonaka tunotondyiwa ngemunhu wane unopenga. Okay.